Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Please keep on following ka profile kedu kaika kekuTikTok tikwanise kuwana ma-confessions kubva kuvanhu vakasiyana siyana, nekuti vamwe they do not want to share ma-confessions avo vachishandisa ma-WhatsApp numbers avo. They are afraid kuti maybe unokwanisa kuzoshare ma-numbers avo nevamwe vanhu, but maybe vana TikTok just like pandainge ndichiri neFacebook ndaisiwa nama-confessions from different kinds of people, and it was much more easier. I'm still fighting to get that Facebook account back. That Facebook account pane zvakangoitika pairi Facebook account iyoyo pandakambotumidzirwa imwe confession nomwe musikana, so uyo akati ane vamwe pastor vaakarara navo, and then she stole the glory of that pastor. From there on account yakabva yatongotanga kuita zvayo ine ichingotaura nechimwe chirudzi chisinganzwisisiki. So I'm still trying to recover that Facebook profile. So in the meantime, let us try to follow a profile here yandakagadzira, so that vanhu vakaona ine following yakawanda, more people will bring ma confessions avo. So more description box you can get the TikTok profile. I will try as much as I can to remember to also put link the profile. You just follow there so that one vakwanise kuzoya nema confessions avo neuwandu hwavo. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa. Message yacho yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Iniwo ndiri kuraramawo ndiri kuno kumhiri kwemakungwa. Zita rangu muchanditi Pati, uye zvekare ndiri mudzimai, ndine makore 53 years ekuberekwa. Ndinoda kureurura kuti ndiri musatanist. Pari zvino hangu ndava kungoitawo zveun'anga ndiri kuno kumhiri kwemakungwa kwandiri. And I was born in the year 1972. Vabereki vangu vakabva kuMalawi, then amai kuside kwavo vabereki vavo vakabvawo kuMozambique. Vabereki vangu ivo vachitaura vanoti mishonga yakazonyanya kubatwa mumhuri panguva iya yehondo yechimurenga, ndo apo pakazobatwa mishonga, uye zvekare vanasekuru vaita zveun'anga, baba naamai vangu vaita zvekare zveun'anga. Saka mushure mekunge tawana rusununguko munyika yedu yeZimbabwe, baba naamai vangu vakabva vachizobva kumusha kwaMutare vakabva vachizouya muHarare. Baba vangu vakatanga kushanda sagarden boy, vari tea boy. Zvekare amai ndivo vainge vachishanda semusikana wemumba, asi imba yavo kuzoitenga kwavakaita, vakatoita zvekutogadzira vanhu vavainge vachishandira. Saka varungu ivavo vakazoti vava kuda kubuda muZimbabwe, vakangosira imba iyoyo iri mumaoko vabereki vangu, vakatopiwa matitle deeds kana kuzotochata kwavakazotoita vabereki vangu, nekuti nguva yacho iyoyo mainge musingakwanisi kuti munge muchitenga imba musina muchato muHarare. Saka vakazotongochata nekuda kwekuti vainge vachida kugadzirirwa matitle deeds. Asi murungu iyeye vakatoita wekutogadzira nemishonga, havana kana senti ravakambomupa, saka vakangobhenefita kubva kumurungu iyeye. Imba iyi mukoma iriko kuWaterfalls, pari zvino kugere maLodges, saka takazongokurawo tichigarawo muWaterfalls. Ndakazoti ndava ne18 years ndipo apo pandakabva ndachizotorwa nevabereki vangu, because I am the eldest of 4 in our family. Kuchechi taitoenda zvedu kuchechi, but izvi zvaiitwa nevabereki vangu zvekun'anga. Kunyangwe munharaunda matainge tichigara hakuna ainge achitombozviziva kuti baba naamai vangu vaita zvekun'anga, but zvinhu izvi zvaiitwa in secret. Kana vanhu vaiuya kuzobatsirwa nevabereki vangu, vazhinji vacho vainge vatori mapastors nemaprofita zvekare, saka vaiwanzokuya huri usiku
vobva vagadzirirwa mishonga yavo vobva vatopiwa. Vabereki vangu vainge vatori maelders kune imwe chechi yandisingadi hangu kutaura hangu nezita. Saka apo pandakazoti ndava ne18 years ndakazotorwa nababa naamai nasekuru takatanga taenda kuMozambique uko kwandakanogadzirwa. Ndakaenda ndikanoradzikwa pamusoro peguva ragogo vangu. Gogo vangu ava vakavigwa mubako, so awa ndiwo mavigirwo awo akaitwa gogo vangu mubako imomo. Gogo vangu vakaradzikwa, then ndokubva vanhu vachizotanga kuisa matombo pamusoro pemutumbi wavo kugadzira chakaita kunge chialtar. Ndakanoradzikwa pamusoro peguva kana kuti altar ragogo vangu. Ndakazobuda imomo ndava kutonzwa kutoti ndainge ndava nemasimba, ndikazoendeswa kuMozambique zvekare ndikanogadzirwa nekuzosimbisiwa. Ndopandakatanga kuitawo zvekubetsera. Ndainge ndava kuona mavisions. Then nerimwe zuva ndakatoti ndichibva kuchikoro ndopandakasangana neumwe murume uyu akangomisa motikari yake. Ainge aine Benz yainge yakanaka, asi maBenz aya ekudhara maold model, nesutu yake yainge akapfeka yainge iri yeblack. Akangondimirira ipapo pandainge ndatumwa kuMbare. Ndakati ndava munzira ndava kuda kuenda kumakombi ndopandakangomuona akataura neni. Voice rake rainge rakapfavirira, akabva anditi ndinge ndichienda naye kumotikari kwake. Tasvika kuya ndokubva achizondiudza kuti ainge achida kundiperekedza kumba kwedu, akatanga kundipfimba. Handina kumbogara ndakamuramba. Ipapo takatotanga kutodanana. Amenochemistry yakangoitika. Saka akabva achizondibudira pachena akandiudza kuti iye ainge akaromba, asi kakuromba kake kaainge akaita kainge kaine satanism mukati. Akati paakandiona ainge atoriwo pakutotsvaka musikana uyo ainge aine 18 years kana kuti 19 years waaikwanisa kuzoshandisa pamhiko dzake. Asi akabva ati akaona kuti mweya wainge uchioparata uchishanda muvabereki vangu, zvekare nemweya wainge uchioparata uchishanda mandiri, mweya iyoyo yainge yakafanana. Saka akaona kuti there was no need kuti ange achizondikuvadza and he was not going to benefit anything, asi taikwanisa kutoshandidzana. Akanditi kana uchida tinokwanisa kudanana uye zvekare ndichakupa mari, asi ndinokumbirawo kuti unge uchizondipawo mapedzi ako. Ipapo mazuva acho tainge tichiri kushandisa makotoni, so ndaiti kana ndikashandisa kotoni pandinenge ndiri kunguva yangu ndaizomupa iye obva achizondipa mari. One night he then told me kuti ainge achida kuenda neni out. Ndokubva tachizoenda out tikanodya. Akati ainge achida kuenda neni kumba kwake because there was a party there. Takazoti tasvika kumba kwake ndopandakaona kuti kwainge kuine vamwe varume avo vainge vakapfeka magemens eblack, asi vakadzi vose vainge varipo papati ipapo vainge vasina kana zvavainge vakambopfeka. Warning to other women, kana ukanzwa zvichinzi kuri kuendwa kuolchakati party, kana zvisina Mwari mukati, unofanira kuti unge uchinzwa hana yako ichirova. Of course makristuwo nekusaziva, nekuti mazuva ano most of the Christians vari kungokopa zvose izvo zvinoitwa nevanhu vasina kugamuchira Jesu. Izvi zvekunzi all white parties hazvina kungonyuka from Norway, marituals, because kana pachiitwa marituals munopfeka hembe dzinenge dzakafanana mose. Nekuda kwekuti vanhu vemuchechi vava kungoraramirawo vari muzvivi vachiraramira nyika, ndokusaka muchizonzwa zvichinzi there is a ladies all white kana kuti all chakati party, ladies are going out, but you are actually celebrating zvinhu zvinenge zvakatotangira kusatanic kingdom. Nekuti pandakasvikako ikoko munhu wose ainge akapfeka zvinhu zveblack. Vakadzi kunyange zvavo vainge vakashama, but vainge vaine tumabelt twepama night gown twainge turi tweblack. Iniwo ndikabva ndachizopiwawo kabelt ikako ndikanzi ndinge ndichisungirira muchiuno mangu.
ndikabva ndakururwa hembe dzangu dzose, kainge kari kekutanga kukurura nhumbi dzangu, ndobva ndapinda murumu munenge muine vanhurume. But nekuda kwekuti ndakanwiswa ropa randakatonzi rainge riri ropa remunhu, handina kunzwa hana yangu ichirova nezvose izvo zvandainge ndava kuda kuita. Whether you like it or you do not, the truth always hurt. Kana ukangonzi kune kuall chakati party kwauri kuenda, ziva kuti you are participating in celebrating zvinhu zvakatanga kuSatanic kingdom, nekuti mese munenge muchifanira kuti munge muchipfeka zvinhu zvakafanana panoitwa marituals. Sevarume ivavo vainge varipo vainge vakapfeka hembe dzeblack, then isu sevakadzi tainge takasungirira tumabhande tuya twepamanight gown turi all black. So painge pachinwiwa ropa remunhu, kana ukarinwa rinosvika parinokudhaka. Munhu wose ainge aripo akasvika pakudhakwa. Iniwo ndaiti kana ndikanwa ndobva ndanzwa kuda kurutsa. Ndaiva ndiine dombo iro randakapiwa randainge ndichinzi pandinenge ndava kunzwa ndichida kurutsa ndinofanira kuti ndinge ndichizorinanzva. Umwe noumwe akazotora girlfriend rake vakatanga kuita bonde, vamwe vakatarisa. Ndakabva ndachizotorwa mushure mekunge vanhu vose varara vose, ndikazoendeswa kune imwe room. Ndakasvika ndikaradzikwa mukofini, ndikaburitswa mukofini ndokubva ndachizoradzikwa pamucheka wered. Boyfriend yangu yakazouya ikabva yachizorara neni. Zuva rekutanga ndiye ega akarara neni, but ndakazoti ndajoina Satanism, full Satanism. Ndakachizotanga kurara nemamwe masatanist, vamwe varume. Taitoti tikaenda on a mission taikwanisa kutozotorara tose. Kuuya kwandakatoita kuno mukomanashi, ndakatongopiwa a scholarship gift ndikauya kuno kumhiri kwemakungwa. Ndichiuya kuno ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichistudya theology. My mission was to return back home. Ndaifanira kuti ndinge ndichizorara nemapastors kana kuti nemamwe mapastors avo andainge ndichazosangana nawo patinenge ndiri kuuniversity studying for theology. By the time that I was 19 ndo pandakabva ndachizotorwa ndikaendeswa pasi pegungwa. Musi wacho iwoyo zvinhu izvi pazvakaitika, ndakatorwa ndikatanga ndaendeswa kuLake Chivero, ainge ari masikati. Takaenda kuLake Chivero ari masikati, tainge tiine hari dzedu 6. Umwe noumwe akanzi ange achizadza hari yake nemvura. Ivo ndivo vainge vachideketerera, but vaitaura in Latin. Handina kukwanisa kunzwa kuti vainge vachiti kudii. Then ndokubva tachizodzokera nehari dzedu dziya dzainge dzakazara mvura kumotikari, tikabva tachizoenda kuBorrowdale. Takamirira kuti zuva ringe richizonyura, kunze kwakazoti kwasviba. Ndipo apo hari dziya patakazodzitora tikaenda kuupstairs, ndokubva tachizodira mvura iyoyo mubathtub. Mushure mekunge tadira mvura mubathtub, ndakabva ndachizonzi ndinge ndichigaramo mutub. Ndakashama ndisina chandainge ndakapfeka. Ndakangoti ndichingonopinda mutub muya, vose vakabva vachizobuda mubathroom vakandisiya ndiri ndega. Nyika yakatanga kutenderera mukoma, ndokubva tub riya razara nemvura. Mvura iyoyo yakazozara bathroom yose kusvika ndazonyura mvura. Asi chakandishamisa ndechekuti ndainge ndichinyatsokufema zvakanaka. Ndo pandakabva ndachizoona kuti ndainge ndava pasi pegungwa ndikagamuchirwa nevamwe vasikana vainge vakanaka kwazvo. Mugungwa ndine zvinhu zvakawanda zvandakaona zvainge zvichigadzirwa. Zvimwe zvinhu zvava kutengeswa kunyange pari zvino ndakazviona zvichigadzirwa pasi pegungwa. Ndakatorwa ndikaendeswa kune imwe room yainge yakanaka. Ndikanzi ndinge ndichimirira murume wangu ainge achiri busy, ainge achauya kuzondiona. So ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichipiwa masimba zvino kuti kana ndikazosangana nemurume wandinenge ndazonzi ndinge ndichizorara naye, ndichimutorera simba rake, iye haazokwanise kuramba kurara neni. Zvekare painge paine umwe uyo ainge achazouya
kuzondibaya injection iro rinenge richizondipa simba rakafanana neraJezebel to seduce any man. Ndakazotoita zvokutobayiwa injection racho. Murume uyu paakauya mukoma ndakavhunduka because yainge iri nyoka kudaro. Kubva pamafudzi apa kuenda kumusoro ainge ari munhurume, but kuenda kuzasi rainge riri zinyoka rainge rakakura. Nyoka iyoyo yakauya ikazvimoneredza, ndokubva murume wacho azondiudza kuti ainge afadzwa nerunako rwangu, ndokubva atanga kundikisa achindibata akazorara neni. Asi kurara kwaakaita neni zvairwadza zvisingaite. Chibereko changu chakadonha mukomanachi chikasara pasi pegungwa. Kusvika pari nhasi kana chibereko chacho handitomborina. Then ndakazoti ndabuda mugungwa muya ndikabva ndachizotoona kutoti ndainge ndakatorara kumba kwevabereki vangu. Ndakashaya kuziva kuti zvakafambawo sei. Vabereki vangu ndainge ndakanzi ndinozongovaudza after my first mission, uye zvekare ndainge ndakavimbisiwa kuti vabereki vangu vainge vachazopiwa simba kudarika simba iro ravainge vainaro reun'anga. Vabereki vangu vakafara chaizvo kuti ndainge ndapiwawo scholarship yekuti ndige ndichizouya kuno kunyika uko kwandiri. Ndakazouya kuno kunyika kwandiri and then I started going to university. Newacho ainge achindibhadharira mukoma handitombozivi. Even when I was in university taitozivikanwa kuti isusu tiri vana vevanhu vane mari because ndainge ndichiwana zvose zvandainge ndichinzwa kuda. So at university ndakarara nevakomana vakawanda zvisingaite. Vamwe vakazotoita mapastors from different parts of the world vandainge ndichirara navo vakomana ivavo. Then I was told kuti ndaifanira kuti ndinge ndichidzokera kuZimbabwe. Ndadzokera kuZimbabwe when I was still at university. My first target ndichangoti pane vamwe vamufundisi avo vainge vaine chechi yavo. The main branch yainge iri muHarare muCBD. It was still a small church that was still growing, but pastor vacho vandichati pastor Moyo vaiva munhu ainge aine a real and a true calling. That was the first target. Vaine true calling kudaro, dambudziko ravo rainge riri pamari. Munhu wekuti ainge akakurawo mumhuri inotamburwa, saka vaizviona sekunge vainge vachazopfuma kuda kwecalling iyo yavainge vainayo, se zvainge zvakaita mambo David kuti he was an honest man. Saka iwewe as a satanic agent usati watopiwa mission, kune vamwe vanongoshanda kungoresearcha. Vanongopinda mumachechi akasiyana siyana doing my research, vachiona kuti pastor uyo either anenge atanga chechi kana kuti anenge atova nechechi inenge yatova nevanhu vakawanda, iye weakness yake inenge iri weakness yakaita sei. Vamwe ndo vanonzi vanenge vachifanira kuti vange vachiurawa, but vamwe ndo vanozoudzwa chokwadi kuti the satanic kingdom, it is for real. So it's either you are going to come and join us in our satanic kingdom. Ucharamba uchiita zvaunenge uchiita, woitawo chechi yako inenge yakakura and you will become a millionaire, but you become part of our kingdom. Then vamwe ndo vacho ivavo vanongonzi we stop them before they go anywhere. Mukunorara navo, then we steal the glory. Vobva vatobva pamberi paMwari vozongofa zvavo vachitambura, dzozongova nhoroondo dzekuti akatombotanga chechi but chechi yacho hakuna kwayakazoenda. Saka pastor ava vainge vasingatozvizivi kuti in his church, right under his nose, there were satanic agents, those that had been sent to spy on him. Vakazoonekwa kuti ivo vainge vaine shungu dzekuti kana chechi yavo ikakura vange vachizonzi is one of the richest pastors in Zimbabwe. So when I returned back home for the holiday, ndakabva ndachizonzi ndinge ndichienda kuchechi ikoko. Ndakapiwa motikari yandainge ndava kushandisa ndikatanga kuendawo kuchurch. I attended his Sunday service. I was wearing a very beautiful, I still remember, ndainge ndakapfeka dress rimwe rakanzi rainge rakatengwa
kuteki dress iroro. It was very beautiful. Saka after the church I then approached him, ndikabva ndachizotanga kutaura navo. Vakandibvunza kuti ndainge ndiri mutendi mutsva here, ndikati hongu. Vakandibvunza kuti ndainge ndichigara kupi, and then I told him kuti vabereki vangu vainge vaine dzimba mbiri, imwe kuWaterfalls, imwe kuBorodale. Vakangoramba vakanditarisa vakanditi, are you able to invite your father to church? Ndikati I will try to do that. Ndakabva ndachizovaudza kuti I had a small gift for him. Ndainge nditori nemari yandainge ndakapiwa. Mari iyoyo pandakaipiwa yainge iri muenvelope, uye zvekare muenvelope umo mainge muine kamucheka. Pakamucheka aka kandakapiwa kainge kaine mavara ainge achiti ukaverenga anenge achidzimika. Mavara awa ainge akanyorwa iwo akanzi Ahesh Varakel Shin. Muri yeZimbabwe vahanzvadzi vedu mushure mekunge ndavabvunza kuti zvinoreva kuti kudii, ndakatomboedzawo kuenda paGoogle ndikaita copy and paste, handina kukwanisa kuona kuti zvinoreva kuti kudii izvo zvekuti Ahesh Varakel Shin. Saka vakazonditi Ahesh zvinoreva izvo kuti it's a serpent, nyoka iyo yavakarara nayo mugungwa. Hanzi iruvara rekuti vara zvinoreva kuti to bind, kel zvinoreva kuti tongue, rurimi or speech, shin zvinoreva kuti honey, sweetness. Saka Ahesh Varakel Shin zvinoreva kuti serpent king, bind the tongue in your honeyed lies. Ndo zvavakandiudza izvozvo. Let us get back to our story. Usiku hwacho ihwohwo mukomana mushure mekunge ndavapa mari, ndakabva ndachizomuka. Ndakamuka but mutumbi wangu wakasara wakarara pamubhedha. Ndokubva ndachizoenda kumba kwavo. Nekuda kwekuti vainge vagamuchira mari, ndainge ndawana mukana wekuti ndinge ndichikwanisa kupinda mumba mavo. Ndakapinda mumba mavo ndokubva ndachizosika navo bonde. Ivo vakatondirota tichirara tose. The next Sunday pandakaenda kuchurch, vaiti kana vakanditarisa vaibva vatarisa kusaidi, vainge vasingakwanisi kutarisana neni mumaziso because vainge vatobatwa neruchiva. Mumwoyo mavo vainge vava kuzviona sekunge vaikwanisa kundipfimba, sezvo vaizviudza kuti uyu mwana wevanhu vane mari, ende ivowo vainge vachida kurarama upenyu hwakanaka. Ndakati ndichienda kuchurch Sunday yoga yoga, vaitarisa motikari dzandinenge ndichidhiraivha, idzo dzandaipiwa dziri motikari dzinofamba nevanhu vanenge vaine mari dzavo. Vakabva vachizobatwa nemweya weruchiva. Vainge vachichiva mari yandainge ndiinayo, yavaifungidzira kuti ndinayo mari iyoyo. Zvekare vachibatwa neruchiva rwekuzondida. Vainge vava kutozviona vachindipa mwana kuitira kuti varambe vachizongondidya mari. Zuva iro randakarara navo wainge uri musi weWednesday. After vabva mukundikumbira mari vachiti vainge vachida mari yekuti vange vachiwedzera kutenga mainstruments, zvekare nekungoitawo mari petty cash for the church program, nekuti vanhu vainge vasiri kunyatsokubvisa mari yakawanda muchurch. Apa building yacho iyoyo yainge ichidhura because vainge vachitobhadhara pamapremises iwavo. Ndakavati mari pano painge pari pamuzinda. Ndokubva tachizotanga kurara tose. Zuva iro randakarara navo wainge uri musi weWednesday. Tichirara tose murumu matainge tiri, nyoka iyo yandakarara nayo patainge tiri mugungwa, nyoka iyoyo yakauya ikachizovabaya nemuswe wayo, ndokutotora kwayakaita chipo chainge chiri mavari. Ndakazovapa mari ndikavaudza mabhizinesi ekuti vaifanira kuti vange vachizotanga, asi zvekuchechi zvakazongoramba zvichingodzikira. Over the next years I targeted 12 more pastors munyika yedu yeZimbabwe. Ndaingoita saizvozvo, ndongotanga kungoenda
kuchechi, ndobva ndatanga kudonata mari kuchechi, ndobva ndachizoita close kuna vamufundisi kana kuti those that were close to the pastor, kuzonosvika ndava close to the pastor, seduce the pastor ndichishandisa the spirit of Jezebel, nekuda kwekuti I was someone aizivikanwa kuti ndainge ndiri mwana wevanhu vane mari. Mapastors akawanda vaizobatwa neruchiva vachida kundidya mari. Zvekare ndobva ndachizova seducer, then we will start to date. Most of them they will give in even on the first date. Ndaibva ndachizorara navo, kana ndarara navo kudaro tobva tachizovatorera glory. Asi ndisati ndapedza mission yangu, ndisati ndauya kuno kwandiri kumhiri kwemakungwa, because ndakazouya kunoku and then I was told to be based kunoku permanently. We were preparing for the hordes of Zimbabweans that were going to come and work kunoku kumhiri kwemakungwa. Saka ndaifanira kuti ndinge ndichizosimbisa maprofita, mapastors zvekare nedzimwe n'anga dzainge dzichazouya kuno. Takamirira kuti vamwe vanozouya vachizoshanda kuno kuvanenge vachida kubatsirwa. So ndo mission iyo yandakazopiwa. Ipapo pandainge ndichiri kuZimbabwe, I still remember kuti I tried kusedusa varume vatatu whom I will call the 3 true men of God. I tried to seduce them. Pane vamwe reverend avo vandakatomboendera kuofisi kwavo ndikakurura nhumbi dzangu, asi vakaramba. Nevamwe pastor zvekare vandakaedza nepose pandainge ndichigona napo to get close to him, but he made sure kuti each and every time when I would try to get close to him panenge paine vamwe vanhu vanenge varipo. Ndaiti kana ndikaenda kuofisi kwavo vaibva vachizodaidza kana vamwe vanenge varipo pamachurch premises, tobva tatanga kuita meeting takawanda. Saka ndaizotadza kuita basa rangu. Vanhu ava vari vatatu ndakavatadza zvachose, ndikazonzi sezvo ndainge ndakambokwanisa kurara nemamwe mapastors 12 ndakavawisa muministry. Vamwe ndakaita kuti vange vachizojoina the kingdom of darkness. Ndakanzi ndainge ndanzwirwa tsitsi, ndaifanira kunge dai ndakaurawa, asi ndakazounzwa kunoku kumhiri kwemakungwa kwandiri. Ndikanzi sezvo vabereki vangu vainge vagara vari n'anga, iniwo ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoita izvozvo zveun'anga. So kuno kwanditori nen'anga dzakati wandei nemaprofita andakasimbisa nemapastors avo vakazotanga kumachurches twavo. Ndiyo secret yangu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Panotyisa apo ndepekuti hanzi izvi zvekuti maall chakati party, it is not just an idea yakangobva somewhere, but ivo semasatanist kana vachiita magatherings avo nemarituals, hanzi vanotopfeka maall black, all purple, all color, different colors, but vakapfeka makala anenge akafanana pavanenge vachiita marituals. Saka hanzi imimi pamunoitawo maall white parties enyu, you are celebrating something that you have no idea about. Yo naimi zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi pane vanhu vatatu vandakatadza muZimbabwe. Hanzi vamwe reverend ivavo ndakatokurura nhumbi dzangu, but he avoided me. Nevamwe vacho zvakangooma hazvo vedu we. Kana kuri kunzwo unenge uine confession yako, please come to my inbox and share with me your own story.